45 years. Kufundira kudare vachikanira kuzopindura nyaya iyi pasina kufundikana. Tofika na ishe wangu zoezi za njata urapana na rekifande tauri chokwadi sa tauri nima murume wamubona agere apa uyu akatongwa nasabhuku wake mushonga nzou atuka tezvara vake ndobvanza abhadhare mari yedare $15 ne$10 yekubhadhara tezvara vake vanga atuka haana kubhadhara nenguva iyoyo atumirwa mupurisa kunobvunza ndobva atuka sabhuku ndobva vachiisa meseji mufoni mangu tikanzi ndisungirewo simatiri 1 auyeko kumumutongo nenyaya yakadai yakadai ndamutonga kwangu ndofunga akagara pasi akaombera akati ndiri kuunza musi wa2 mari iyoyo smart pandakazotuma mupurisa ndichienda unomubvunza mazuva ake akudarikidza smart akataura akati endai kwamunoda tonosangana ngopi saka nhasi tauya kuzosangana kwamamukwadina Smart. Urunzwa ere kutaona. Maoko chakamira ndozvo wakaita. handini asizvo zvandikaita ini ndi due date nyandi ndohora kupera kwemwedzi saka ava saka zvavaita ava vaka mupurisa vakauya mupurisa vakauya akauya mukudzi warongo wangu agara kusawa ndomuonana akuna garden boy ndochada kumvura haidzi saka handiwane mari pesi date rakasvika mupurisa wakauti takuti kusamusa handiti ndakati makunosamusaiko mari yacho mambotaura nene kuti ndinambotaura nene kuti muzondikanda kwamama handimaona saka ndikabva tadaro inini muonenge ndiri kunyozerai ini mari yangu aiwe pesi tokunaita 2 months ndisandaona mari handimazona saka awa onozonenge ndikuita ndikuadherera ina handide weda andidherere ndatezora vangu andiadherere chete nyaya iripo ndeyekuti isusu sabhuku magara ese yatikitana murizeva medu izvozve patototi imwe nyaya itoripo inyaya yemindu kwedu saka kwakutenge kwakukrashana zvokuda kuita zvokuvengana saka ini ndotaura pachokwadi ini handiramba kubhadhira mari ndoshanda ndinozi kurufo ndakatadza kubhadhira mari ini aiwa chokwadi ndikukukurawo kuna mambo pamusoro ichangamiri maminitsi ndinawo edheti raakandipa ndiri kukumbira kuna sekretari ndavakatsamba yacho vaverenga maminitsi anokubhadhara mari inini changamira ini handiri kukunyeperai kana kupera kumwedzi ndobhadhara mari yesikawanda sori chakamira kuedza kukumbira kuti mulungu wangu agare ukunakaita Liwani. smart Unoziva? Unoziva kubisabu? Ndizvo. Ndinokutonga? Unoziva kubisabu? Ndisabu. Wakakutonga ke? Icho wakakutonga asi kuramba. Wabhadhara izvo wakataura? Handina. Siyo kana? Aiwa ndakuramba because ndizvo ndikaedza kutaura kuti date rangu chikuedza kuti ichagona kubhadhara mari. Saka handina kukwanisa kuzobhadhara because inini ndizvo ndazopirawo pamberi kudaro. Kumari yacho zvairikudiwa nhasi. Ndikuamdarika? Ndizvozvo. Mari yacho chokwadi baba Samoni wakanoona. Ndakaona. Wakaona Samoni wakakunzi nhasi uya. Wakatiwa Samoni rikatopedza mazuva 9.
kusvika wazoya kuno kudani vakalekizaa chotituka ndodetera chera ndikanda wena ndatoroka kubasa kana ukuzozeya zinondogojo achokwati ogaimondo hapo ukachokwati ndoti nditaure unoona kuti munhu kana wapuwa wapa date kana kuti wapa unodzoka otaura kuti ai ndazokundika ndizvozvo havana kudzoka ndakazoita zvokutuma mupurisa uri musi wa5 ya pana ndikuda kuti ndibvunze uyu murumo nditida kutaura 22 harisi kudiwa mudarira nhasi mira samhanye tinoda kuti iwewe deti rokubhadhara pasabhukura ukapiwa pasabhuku iwewe nderarini musi wa 2 zvawakaona kuti wakundika kubhadhara musi wa 2 wakazovatsvaga here sabhuku handina kuzovatsvaga iwe uchiziva kuti pano zvakuremera seunotsvaga changamire ndo mhuri dzenyu idzi ndurani nhuku dzinenge dziri kuvheji taita dambudziko ratina rokuti madzisabhuku enyu ari kuteerwa nevanhu kozi anopara mhosva kana apara mhosva yacho kuti auye munomu achiuya kuzobhadhara zvaanenge atongwa nasabhuku haabhadhari wouya kuno kudare kuti abhadhare zvaakutaurirwa kuno kudare haabhadhari saka tine dambudziko guru takusangana naro nenyaya yemadzisabhuku madzisabhuku ka taurai nevanhu ava zvakanaka kana vachikudheererai ibvai matautaura kuti nzira dzokushanda nadzo dzinadzo dzakawanda iyo zvitiri kutoona vamwe vachiti handimaona vamwe vatora masabha regai kuzoti dare rino rakadini rakaipa dare rino ndirokugadzirisa vanhu kana vatadzirana iwe ubvuma kugadzirisiwawo nokuti unenge watadzira mabyaka harizi rokurovana harizi rokutukana but muri kuita chijairire chokudheerera mambo uyu anga achifanira kutomboti madrugs aende kuperera uku paanoswera mangwanani anenge abhoka anodheerera sabhuka ukutoda kupindura futi kutadza kuenda kutorera sabhuku kwakoyo kuti nini mari yacho ndaishaya zisindotuka kumwa wava muchigodotorana dai kuri kubhadhara tano mari yakawanda wanzo asi unoona kuti murume uyu akatomwa namasabhuku achazobhadhara chii chatupa kuti atezorwandikatadzira nawo ndikada kubhadhara mari kudaro kusabhuku wavo atezorwa ndikati wandikata atezorwa wacho uri mambara aiwayo mnadhamauke kuwanyanya munhu asinganzi zisokaita speed yaunoite kutange bhazi risina mabreak kana uchitaura nasabhuku zemari zvekutaura ndikakubvire juko une nhoroondo unogara zvakanaka unoshanda mupuraisa pambungu bandadini uri kudhura aridhuri yachitano mari ndaona speed yako mataurira unoita kufana kuita hunhu handi ukubira hunhu uchasvikapo ko ndakazonzwa kuti uri mamba aiwa mukudziridza mabamba andifunira pedzerei tende
Next board. Next